kuti vakauya kusenda pakuskimu chivakumba uko iye nababa wake nomunini wacho nomunini mwana wabomba ngobangumi mwana wake futi pakati 4 vana vaviri vana baba vaviri ndobva vasikapamba tati urongwa kuti tivagara pasi tinazoronga kuti tifambire muti kuti tigadzirise pavakauya vakatata mukoma nyaya panapa ndeyekuti imamusipo saka pano patikaenda tikaudzwa kunzi ngainese sedzinza tikushande tikubatsirei tikati vamwe vacho varipo here tikanza vamwe hapana kati kavashedze vauya katirunge pamwe chete tirise tiende tikanza mumwe wacho aenda kubasa mumwe amene kwani nomudhudhuru wake tikati aiva uyo aenda kubasa hakusi kurefu pana pano kumashopusu ndikatuma uyu mwana wangu kati iwe mwana chimhaya utasi uchiza pamunyoko wauye pana tigare pasi tironge uyu ndipakata kuti hadi kushandiswa iyi majaira sekuda kushandisa ndikakashika mara ndikanyata kuti zii tikati mwana uyu anosimudza murumu kuti tichandisa ini hadi kutumwa neni baba kakutumwa nani ini madhara inini kugara baba mwe chamurache uyu tara mumu wako ndikaona ngati mwana uyu atosimuka amira abantu kazvidhina maoko bata zvidhina akubatwa nomutomo wako wakavane vari 4 vaiva mumwe wacho ndiaimbata kusvika atokonya zvidhina cheche abva amboenda vadzoka pakadzoka ndeipwanyai mbai ndeipwanyai apo takukurukwa kuti iwe mauya nevana ava kuti muyoruse noisi panei handizvotanga kuuya kuronga kaizvo iye bvauya kubva asvikabvarwa nochidhina bvura pukanyika bhatisa vaenda baba wacho tamira tese takutanga kuti zvikufamba sei baba wacho bvaida kumba kwake ndikatumira mukoma wacho kati enda mushedza wekuno tese zvita mwana izvi mabva mese kumba kwenyu amunota nini ana kushedzai mauya mega nditika kwakuti pazaimba yangu panapa akati amukoma inarisenda payapa inga zvataronga takatiri pamwe chete hatashatarasika asi mwana hanizoti chii chaari kufunga ngati aiva kana mwana adai iwe baba uchiona uri kuti kudii saka aiwa ini mukoma kwanza ndikaita imi ndimatadzirwa nemwana saka imi ndimatotora decision yenyu ngati apukanye windo kako 1 kwamba pasabhuku 2 ndiri baba ndine kutonga mese anditika saka mwana wako naaita zvakadai izvozvo anoitwa sei tikamuregerera akadai so tosvika papi hanzi mukoma aiva nini torai decision yamwe mukwanisa kutora ndikati aiwa nyaya kana yadai 1 wandinanga Huroyi 2 wadase wapwanya windo pamba pangu tobva ndaya kuno kupolisi tobva ndaripota nyaya kupolisi wakandipa tsamba tikaenda pamwana uyu auye kuno nababa vakarangani vari vaviri baba vacho vanakuya panguva iyoyo ndikamba tsamba akazoya mangwana acho nzwa saka nyaya yenyu pakuti makananga Huroyi 1 akapasa imba haana kurespekta isa sabhuku haana respect kubva kuna baba kusvika kuna muri baba muri sabhuku yes haana respect chimira chimunzwa shamwari ndataurwa nababa wase kuti kudii kutanga ava ndiana baba wako mamuzwa zvataura bangu uri mukoma wababa ndibaba handii ndationzwa zvavataura hauna kuitaurira kuti vati zvakati vati kudii wangu ukateerera vati kudii zvawanzwa iwewe 1 2 wakapwanya girazi wakapwanya hauna varespekta zasabhuku ndisabhuku zvezvo but zvataita zvasinei nokuti ndisabhuku chitipa nyaya yako yakaita kuti usvike paukasvika konzero yakaitika ndoda iso inini ndanzwisa asitapinda mubvunzo nowatizva maiita ipapo zvaasina basa kuti usabhuku ayo ndozvautaura zvasingaenderana nokuti ndisabhuku zvasingaenderana kuti ndisabhuku zvasingaenderana kuti ndibaba futi ayo zvokuti ndibaba zvoitirwa kuti ndibaba bhozi ndosakatatira nawo pane zvinhu zvataita kuti ndibaba ndikubvuma ndibaba nekuti dai wanga wasiri baba dai wanga wasipo pane zvataita kuva baba ndibaba asi pane zvataita havaifana kushandisa kuti ndiri sabhuku kushandisa kuita chii aiwa mbomere yamajeko pamutauro waiita ndira wokuti 1 haana kurespekta kumba pasabhuku kushandisa pano zvavangataura kuti uite iwe vanga vada kuti uite sei
advantage pamwe ndipo ndanyanya kuwa chikasasabhuku Mfane, uzere zomto. Ndiyo. Kana wauya ipapa apa uchitiza makanga mchironga zomusha wenyu hazvina basa neusabhuku. Apa usabhuku vanenge vabvisa fanike opinion neyo kuti nokuti matore nyaya dzodzinza ri pamusha. Zvinoita here kuti varike kuvasabhuku nokuti vatore nyaya dzomusha. Kutaura sei kuti hazvinei nesabhuku. Ndosaka wanzwa mambo vaitaura kuti hauna kurespekta sabhuku. Hauna kuvarespekta sababa wako. Wino rawakapwanya waita kuti iri kutaurire kuti kudii. Yakatika ndekuti inini nababa ava takange takupopotedzana. Waipopotedzana? No. Taura nyaya yako. Taipopotedzana handiti vachindituka handiti indichipindura. Tanga wataura chamakabvira kumba kwenyu nana baba wako muchisumuka dare ramakaronga kuti takumbenda kwababa. Wainaniwo. Dare rokutanga iro. Kubva kwatakaita kumba handiti takatadedzwa kumba kwavo handiti. Pane nyaya yanga irimo mudzinza medu handiti neivava yekuti isusu munomu tofanira kunge tichibatirwa zvikwambo zvekutitambudza handiti. Saka imimi munofanira kuita se munofanira kuungana sedzinza mouya kumba pano awa ndo mukuru handiti. Toungana pamba pavo isu takabva kumba kwedu takaenda pamba pavo tasvika kumba pavo kune kunhu kwataifanira kunge tichienda kune muprofita wataifanira kunge tichienda noona tese nyaya ita takaitaura kudhara avo vagari kumba handiti amene kwaanogara kunzi usikiwa saka isikaoda kuti uve nerespect usafunga kuti ndakanyarara ndiso sakatoita izvo zvinotopisa bhatyiro umambo tikanonorovana panza nokuti ndikuda kundidzidzisa kufumuka. Ava ndiani wakwa? Ava ndibaba. Ava ndibaba. Ndibaba? Amene kwaunogara wakuziva kwaunogara? Kuskimu. Vanogara vachiti? Ndokumba uwa kwaunogara. Vari kumba tu. Vari kumba tu. Vanogara naye? Vanogara nemukadzi wavanogara naye. Pamusoro uri kunzwa nesakuseka zvokutaura. Unoziva izwi inonzi ndururani. Iwe uri ndururani. Ndururani wabuda pachena pawakapwanya uendeyo. Nokuti zvamungataura nokumba kwenyu nana baba vako musati mauya kumba kwavava ndozvakunga zvakakupa uturiro. Ataura nyaya yakataura. Wachinzwa usafunga kuti bhengi rese iri harina scope. Rinofunga zvokuti zvese zvauri kufunga iwe tatozviwana manje. Ende hazvigadziriki kana uchidaro. Baba wakaro? Aripo. Baba wakaro? baba wangu. Parekere ku Pamusoro imba. Nyaya yakaya kupolisi. Uyu angauyawo nababa ndobva atomwa nevakadzi vapolisi avo ndobva atokaudza kuti uya ava havasi baba wangu handitovazivi ndobva arinza namapolisi azvikanzaiwo kandi baba wako kusoneza mugadhiza inini baba wako akazvika leti chimutsanangurira kuti zvauri kuita zvika izvi pauchapinda kudare vanhu vese chaona kutukavuna kuti nyaya makatandira muri uko dai waita izvi waipfava waina baba wako saka uyu manje kufanana akabva akuratidza kuti handisi kunzvisa akati isusu polisi hapana tikataura nyaya ngaende kudare zatakuita nyaya iwo handisida kutaura nyaya yebaba wako asika kana vedzinza venyu asika kasi imimi angoiruma ndakutenderai kuti mudaidze mufambe katatu mudaidze gona varoyi mumusha menyu mazvo zvandataura ndini ndataura kudaro muchisvika musa 14 nefawa maita se maita izvi ndikuda baba vemukomana nevamwe vedzinza renyu imimi tinozoipindira mafamba futi mashoko ane mwana uyo haasi ake ndosamaona nakanyara hangu chimutasi ndosaka pasina awauya nani wakubvunza kuti wauya naniwe zviri kuratidza kuti kuseri kune vanhu vari kuchoka zvirimo mamisha izvi ndikatozviona ipa ndatoona tikati picture iyi yemufano ndosaka auya wega auya kuda kuzopruvha kuti iye akasimba zvino uyu handisika kumubata toda kubata ari paseri pake tozobata iye tinokuona imusi wa14 kasi chandoda kuti mine unoita mimi iwe mufana wakashota musi wa14 nokutonga usipo kasi chandokuvimbisa ndekuti ndichatora mombe dzababa wako nekuti mazwi kwava kutaura ndemunhu haasi ako wazvinwa zvinataura dzababa wako kana usina kuita se usina kuuya ende usafunga kuti urudhi wako wauri kuita
ndokugadzirisa ausiri wega kune vamwe vanhu vafunga kuti vanoita zvakuda kuita izvo hatidi kuzviita izvo nokuti chinonzi mhuri tochatokoshesa pachivanhu chedu nometa kuti baba wako akanganisa bamukuru akanganisa bamina akanganisa pane mazwi anofanirwa kusarudza kana wataura kakaipa make sure kuti masvika maguma asiya makuyanana zvinova usida kuyanana kai chigayi chako chese chichapera ichi chandikuudza kuti chigayi chichapera endai makauya makachena uchaona mhinduro yakanaka munhu wakauya wakaipa tinovaripisa toita sei avo nokuti inini kuti nditi ndinosvika pambaba wavo handikwanisi kuti amene ndichafamba nawo chirudzi kufambiro kachete ozi ini kuti ndifambe nawo hachatombokwanisa tinokupa mutongo usiri wazvona zvatauronavavo inzwa kai shamwari iwewo hauite zvaunoda dare ndiro rinoita zvarinoita zvarinoda ndo rinogona kugadzirisa vanhu zvinewo kana uchita wafamila baba nyaya yacho inopera sei kana usina kuya zvishuva zvataurwa izvozvo tinoisa chidhina paukagarapo chakutonga usiku totaura kuti john musuwa wa30 takataura newe kuti unouya pano mhuri yese hauna kuwe mutongo wako ndo wakati iwe usipo inoda kumbokubvunza mubvunzo wakabva kumba kwenyu iwewe uchienda kumba kwababa waienderei chakakusumudza chii kuti ndakuenda kumba kwababa chii chatakabvira kumba kwavo changa chiri chekuti tisvike kwavatora vozi ava munhu mukuru handiti kana pane zve zvatinitoita vanototi mimi ndimiuya pamba chibva wamira pamakasvika vakaramba here ava patakasvika vakaramba vachiti hatiende kwatinofanira kuenda nekuti mwana wangu hasati auya mwana wavo iva zvaibata musha wese here zvamaifambira ndezvedzinza rese kana mumwati mumwe tiri kumirira nhingi chakaipa ipapo chii ini ndakaona zvisingaita kuti munhu wani aitimisa seti vanhu more than 7 naiwo inzwa kayo kana kutifambira dzinza renyu handidi pamusoro emezi ngatitererei kana muchifambira dzinza rinomusha wenyu wese mumwe asipo iye makazoenda kwamananga muchienda achinzi ndiye anomoso asipo wai munomaizoita sei ende zvinoita here kuti kana tataura pamusha pedu tese handiti kana ari kubhuruwayo ari kuharare anofonerwa kuti dhete rakati tiri kuda kufamba uya kuno ndozvakunganovauri zvaibatsirei chii kuti muende mwasipo orit ivava baba mukuru avo vana vavo vakanga vari vangani vanga varipo pavana vavo hapana navani iwo mwana wahani chete ndivanogara saka iwo wakanga uripo nani ini handindeka aiwa zvamakauya kumba kwavavo ndandiripo inini nababa wangu nevamwe mukoma baba wangu muningina wangu nemwe mukoma wangu iwangona baba wako kumwana wavangari angabuda sei saka vakakuti angatimirei chikwani ini mushandi ina ndamusha ndoda kubvunza kuti mundibvunzirowa vanti inini kundidedza kwavanoita ndika zvinoreva kuti ini ndine basa pazvinizvo wakadenzwa nevava here kana kuna baba wako kubva nyaya yacho nechitanga kwava uri kuvarambidza sei baba wako vanoda nokuti vani kuziva kuti pane chokuita pamusha handidera ko ava mwana wavo vakataura kuti ndo timirirei haana here chokuita pamusha inini chakandibhowa ndechekuti munhu aiziva purogiramu handiti kuti mangwana makuseni tikumuka tichienda imhosva yava saka vari kuwapa mhosva yekuti varegerera mwana wavo achibuda ava ndakuwapa mhosva asi ndakati no isusu kwatoda kuenda kudhuze handiti kana asvika anoita se anotitera anotiwana masvika ikokuye kumuprofita obva manzi mwana wovava ndiye muroyi taingoenda nokutora maizo mamboenda mega mozoya munditora pa maita zvinhu zvenyu hazvibude izvezvo hazvibude manje anokubvunza mubvunzo kuti kumambondisiya sei wegrade yanumbani wawapedza chii chawakapedza chii wakaita sei ukaita mangana manje seke pakana ndasinofoerewe
Ndila kuti unosaina apo udzokogara. Chikoro achiperi mwana form 4 hakusiperi Unosaina. Chawakubvaira nacho ndikuchiziva. But achashanda munhu. Iwewe. Uyu mfana bato rake ranovhaira nandorizi. Nomba simba iro. Mamurizi here. Pokuti ako kumeso ina unocho nondita. Kana madhara ari kuno. Misire mombe nembudzi. We need to respect our elders. No matter what. Zvakubvaira nazvo iwewe hazvina zvazvinondita. Wazvinzwa? Sapuku garamushe. Garapasi. Pana zvakuimba nazvo zvishande. Nechibato chako hazvishande. Unofunga kuti handizive. Uku ndo ndakagara pana ufunga ndakapusa stereki. Uku ndo ndakapusa stereki. Imangu eri mendimangasiya zvinhu. Kwenyu kodikovu ndiko mangasiya zvinhu zvichiitika izvi. Vamabantu mupandi pamusaka penyu Wasabhuku imimi. Zvatenge chikudzai izvo zvamunoita. Munorera vana munhiriri. Uona zvekuitwa apa. Akupedzera huku makushamisika makuti mambo. When the first born break the pot. Ndiyo ega bondra mumanikidza mupoto. Mvana very young. Wakasafamba ndinoda kukurakidza kuti ini simba ndinaro. Enda unacho ini ndine protection yegovernment. Yakwana. Ndikuziziya why you are doing this. Ndikuziziya zvakuimba nazvo. Ndosaka muri kuona ari kuganza dare haasi kuti uremekedza. Zvino uchatanga kuriremekedza pabandiri. Movu. Ndinoda kuti muvarakidze kuti munoita basa makaprotectwa zvakasimba. Ndinoda kuti muvarovere akasaita within a month kuisa mombe yedu. Mupende kusvika end of June. Ndinoda kukurakidza kuti unonyepa iwe munyin'ina. Unonyepa. Usabate pari kubata ipapo. Usabate. Muda kuti jairira muno mumabushu mudaita zvamunoda. Muda kutengesa brongo ari richaputwa futi. Ndikakuziya ndinokukaisira. Ndikuziziya zvakuimba nazvo mufana iwe. Ndiani wako? Takutaura manje. Ndiani wako? Inokumbera regeni. Izvozvi. Unoona kuti social media vatanzi mukuchidzira munhu. Tiri kuzvarishiya. Uombera zvinoomberwa chaizvo. Ita zvinofana kuitwa. Inini mama ndikumbira kubvunza. Zvokuisa cheni. Ndoziya. Ita zvandofana zvakuda kundibvunza ndiri nazvo. Ndikumbira mundiregere. Mudhara upi? Mudhara ndo? Taura zvinofana kutaurwa. Ndikumbira mundiregere baba ndakakutuka. Baba umutupo wao ndiani? Unoere kumbana? Ndera nari. Chitaura detemba. Ndikumbira mundiregere nari ndakakutuka. Iwe baba wako ndewati? Tarisa baba wako ava, fugama iwe. Fugama. Fuga zvandaita izvo. Ita izvozvo. Ita izvozvo kuna baba wako. Ndikumbira mundiregere kanari ndakakutuka. Wautuka uchiti? Ndakawatuka kuti Nyarara imi uchiti? Ndakawatuka ndakawananga Huroyi. Uchiti chi? Ndiwadi muri Huroyi. Uchiti Huroyi? Ndinoti ufambe. Nemhuri yese. Wazvinzwa? Futunura pavaipa wakapeta. Tuhasha kuti. Futunura. Ini mufana ndokukochonora. Ndaina Mwari wangu. Udze nevauya navo vacho kuti aziza mambo azviitwe kuno. Wazvinzwa? Vakomana ava ndinoda kukuudzai. Wasabhuku makasasimba. Zvinoda kubuda uku hazvibude. Tanga tazvirwa stereki takuwirirana. Kasi takuda kutanga kamukakautana. Kana kubudisa mapanga chichi iwo bva wazvimira iwe. Wazvinzwa? Ndikumbire regero. Nokuti wandishatirisa. Ndikumbira mundiregere. Na baba wangu. Ndikumbira mundiregere ndakushatirisa. Nani? Andisiya. Gara. Ipa ini chandora ngokurayira. Ipana baba wako mukanja. Vatonge musha.
iwe wakateerera andinzwisisa iwe mbomira nguva yako haisati yakwana yobaba kana yakwana uchatongawo vape mukana ana baba wako vatonge chi musha noti kuti iwewe unowanikwa uri mhuri kuvhiringidza madhara vakadaiswa teerera zvavanenge vataura havana kuramba kuti muri kuenda kunoewa muti wacho tsika mutandai munoenda asi ipana baba mukana iwe woteera mumashure semwana saka iwe uri kuratidza kuti urova kunhonga dombo uchipwanya hwindo une munhu akakuudza kuti ava ndiwo varori une mwana akafa ane mukadzi pindura hana une mwana akafa here wauti aiwa ndiri kushungurudzwa nemwana akafa ini chandoziva pindura mubvunzo ndakubvunza kuti une mwana akafa here handina mwana akafa asi kuroyiwa nditika hazvirevo kuti wakaurayirwa kana munhu kana imi mukonongoroyiwa pakusana chamaurayirwa ndichifamba saizvozvo saka iwe ukaroyiwa chii nyarara iterere kuno handakuroyiwa but ndinoto ndoroyiwa koudofo kuroyiwa aiwa handisi dofo ana kuti dofo ndati koudofo kuroyiwa aiwa vanhu pakusikwa kwatakaita ndi vanhu vane brand yakasiyana dzakasiyana mwari pane mumwaka pa4 mwaka pa5 hatizofanana pakugona tese allright izvo zvikuzvitenda iwe ungamboedza kuti tisati kutirira kuti panguo pandenge ndikuona kunge ndakaroyiwa patikubatsira pandenge ndakaroyiwa paunenge wakaroyiwa nekuti wati ndikutoroyiwa futi pane zvimwe zvokuti handingagona kutaurira izvo zvakafamba ndiudze kuti baba vano kukuroya sei watone zvakawanda zvakuita baba iva saa mukana undakupai uri right kuti mufambe kuti tisifambe ini mombe yandakubhadharisa uza ndeye ndechi handisi yokukanda chidhina pamba handiti izvozvo oshaya respect oti sabhuku wangu ini haumuzivi sabhuku saka kana usingazivi sabhuku ini inondiziva ina undiziva aina handisi mudhara wako asi mudhara wako avati mudhare baba wanditika nyaya kwetika ndoti aongedzerwa zigumi 7 hanzi baba handauti handovaziva asi nii chandakataura ndechekuti baba waka ndakawati kubva nhasi handisina kukama nini ndozvandakawaudza usina kukama nawo ndozvandaitokura ende ndozvandotora ndosakutoda izvo handichareita kukama nawo hamezvomanikidza handichareita kukama nawo ndakasvika pakwati mudhara bcause handichareita kukama nawo watava chicha baba wako koma sake baba wako hachisina kukama novavo wanoita kukama nababa kwete unomusha here ina ndi angweruni amupe makapa mwana wevestendi mushameni kaindotsakana baba wake akaipa stereki uyu mufana uyu akaipa ini ndinda kuramba inini ndinoda kuona makampa stendi chete ini ndinoda kuti uende kumakotsi acho anofunga kuti anokunongedzera kuti mambo mupe stendi ako ini handidi kuti upuwe stendi munyika mangu nekuti unouraya vana munyika mangu pfungwa wakaora zvisingaiti ende akaoresesa mufana uyu iwo amumbomupa stendi ndinoda kuona baba vacho ndosati uyamusa 14 auwane stendi muno kana uchida kutopikirana newe kuti unoiwana saka ngatitei vanhu handiri kuita kusvika maextremes akadaro newe ukuzinzwisa handi baba wako nometa kuti wakanganisa sei hazvichinje haashangadzirika kuti kurira kuita zvinhu zvirongo iwe uri kupembedza chiprofita chomumwe munhu ausingazive kuti akachiwana kuti ndechawakutanga kumhanya nacho chiprofita chawakutaura chokuti wakabata baba vaka hachizi chemunhu iyeye adavati kwaakachitora wakuita haukuzive hanzi ane mapoints ake ezvaakaroyiwa nababa ndofunga kwambotaura nawo wakakuroya chii kuti ngangongogwisa mutsaka handipo zvitatu chete munyika inini panapa nditi muri kuona kuti chii panapa inyoti panapa ndiri 1 handiti muri kuonawo inini handiti takawanda stere kudzinza handisi kurambira mudharo kana akaipa akatoipawo zvito achinji but ndiriudze mudhara uko ane mushonga wake yakawanda inotikanganisa kuita zvinhu zvakawanda zvotoita kuti zvinge angwerumi kwe mudhara unotutsura sekwe aibokuzi ndinonanga kwese ini ndakupa mukana manje mudhara kana une zvaunazvo iwewe vana vafamba navo apo nyangwe iye akukanzura kukama newe ndokuti ufambe naye musina kupopotedzana wazvingombana ufamba naye musina kupopotedzana
uzondiprova kuti mambo paipa ndaireva mazwi akusarudza chine ndo andisi kuda nawo muno mano ukusarudza mazwi akaipa sarudza mazwi akanaka ekushandisa muchinofamba muchichenurana wazvizwisa kasi zvokuti awo usina kukamba nawo aenda wakupostendi zvine zvandataura naimuningiri mbomirema kuti mudzi hazvetsumura vakuru vakati chinonyengaka chinowarara kana chawana manje chozomisa musoro zvinhu zvako zvese zvauri kutsvaga ava vakatora mhuri yenyu sokuti manga maita zvakanaka mukatora mhuri dzenyu mukanoenda chokwadi chinomura otherwise chinokupembedza kana kutoreka kukupembedza zvinokaramba uchitazva kuita kuti hauna ava handina basa nava vasiri hama yangu unofamba sei nomunhu asiri hama yako imi muchida kutsvaga kuyananisana pamhuri dzenyu zvinofamba here muningiri rova hana yako kuti gara zvakanaka mugadziswe nyaya yako hakuna kuronga hondo yauri kuronga muzukuru wangu ihondo but rongai hondo yakanaka yekuti iperi imimi kunonga nditi ndimotogona kutoda bhosi kufamba kwachina kufamba nesu hawatodi zvazvizvo kuti wamanikidzi havarambe kana vauya muno kuti zoti pahashaka bhosi kana vauya muno vapuhwa order panapa pabhenji dzvuku iri havarirambe apa zvatinenge tataura panapa komiti yavo havarambe apa kana varamba katinova pamhosi makadaidza gona here timisapo ezvinoti manangwa munoti kudii nanyaya yagona munoti kudii aiwaka nhasi ndimanangwa vamunzwisira ndimanangwa nhasi ndimanzi machochora baba muda kuchenesa musha munoti kudii samuri kuda here kuti auye musamude ndivana kunyorera tsamba handinimi ndimutungamiriri wemhuri ava vari kuda kasava kuti mamusi kuda sandaufana kunyorera tsamba auye muchifamba kunhu kutatu kazigona pamusoro kana mabatiko angu erume sabhuku aifanwa kundinyadzisa muno nemombe dzenyu mbiri zvisina kuteera kandiwazvinozotaura handina fefa kasi wakasabatwa wawananga Huroyi ukuchaja mombe nembudzi kuti baba havanzi kwarowa wabhadhara ndokuchaja mombe nembudzi usadaro saka kuzirwa apa sofa unotore mombe nembudzi kudhara unei saka usafarire muromo wako uramba uchibhara mhosva iwe usina chinhu akuti hana chaanacho ane mombe 3 dzatanga une mombe 3 ndo dzako izvozo dzauna dzifudze usika mapedza nyaya iyi yemusha tosangana musa 14 adhara musarege kuenda kunoona kunofamba itemo vamaanzana bhelechi ameno kuti aiwa ngazvisara kana munazvo ndizvozvo handiti munhu wachona matauriro ake kuratidza kuti kuseri kwake aiwa ndapedza inini ndazopendera imi musakurumidze kuda kupusha vari kumashure kuti vasvike kufamba nemi ngati inini chifambai nawo tozosangana musa 14 vari kumashure vanenge chikumbiro chokuti ka anonodisturba futi zvaaita pa haneomana mudhara kunyangadza ada kunyangadza ground rake mudhara usanyangadze ground rake uyu mufana anyangadza ground mudhara tichimitira hasha panapa yazviri mufana usazondimaka ndo basa rangu ndombovhundukawo pati uri mwana wangu handiti wanyangadza ground kasara ndibatsira rachenesa musha wako iyo zitoti baba vachenurwe uchenurwe uwane basa dofu vanhu vese vanoenda kuchikoro vazhinji vanoenda kuchikoro kasi vane mari kasi hazvire kuti chikoro handichide ndochida chinovhura brain pane dzimwe nharo zvauri kuita iwe uzofanwa kuvhura brain waenda kuchikoro wakunudza kurizina wakunudza kutsiga aiwa ndimi vamwe vaitema maticha kozi kana uchitema baba wako ticha unozomurespecta asina kuzva iwe usati daro mani uda nditaura zvakawanda sendikushore handiswa kukushora kozi kana uchitadza kuremekedza baba vako saka ticha unovaitema kangani ayosiyana neniwo asi wataura neni zvakawanda ndati ndifamba nababa wako ndo saizi yako indiri mambo wambondigona saka baba ndakupai mukana ground andimbonyangara musa 14 muuye
mune mazizadzo magona kana mabatwa movha manguva mukasungira mumba angweruzo nyaya iyi yasarira kwamuri imimi ndimi muridzi womusha wokwangweru ndima chinoshedza vanin'ina vana vese muunganidza takaenda kwamambo uyu takanzi tite zvakati